Ndiane warwadziswa nani Popten? What is the use of all this? Or before you never used to talk like this before taito kuzoti Popten akachila kakula down. But iko zvinezvi you are talking almost every day. And some of us might lose the point here. What is it? Who hurt you, Popten? Ndiana kuvhiringidzwa. You need to talk, you need to say something. Who hurt you, bro? Who hurt you? Amana mangona shinzi kana uri baba ane mwana musikana. Andizvizvo ndinokuona life dzese dzamunorarama imimi mombobuda mutuka vanhu matsamuswa nani. I ask myself ndikutora bitterness yenyu yekubuda muchipota pasocial media yamadam boss yekubuda muchipota pasocial media yemafanzi awinki yemafanzi ajapraiser yemafanzi akiller T yemafanzi afreeman yevanhu vekuzingi celebs vasingazive kuti iri ndotuka vanhu Popten iri munhu akandituka ndotuka ndodzorera indodzorera ndikutuke vanhu because makaila indodzorera understand kuti ndakura here sisi ndiudzeiwo kuti mwanangu wakura ndiudzeiwa alright wakudzorera kudzorera uko vese vakandibata physically spiritually nemashoko asi havana kumbobvira wanditeerera. You understand kusvika ndati winkidi kana iwewe uri kufunga kuti ndiri kukutuka uya utaura apa kuti ndiani akatanga kutsvaga umwe collaboration. It means kuti ndini ndino initiate unity at first. Zvawakuzoita after haichazi unity nokuti wakundudzira kuti handidi mukuzviziva kuti kuimba kwedu mustudio isecret. Winkidi ndiri mumuslim ndinonamata Mwari. Ndofanira kubuda ndichiudza vanhu kuti Mwari vandichengera moto. Ndibva ndatadza kuvaudza kuti Mwari vandikomborera kupinda mustudio newe. Please ndiudzei ndiri wrong panyaya yaWinkidi. Okay, but yeah, when you do what you say sorry, and the port no. Andisainise non-disclosure agreement. Anonditi, handiti ukusaisa tukuita isecret. But ndotorwa pisha naye. Ndogara nepisha 2-3 years. Hamusi kuona ndinamata munhu erapa semunhu wemuchavo. Aiwa ndiri muyaweni guys. Munoona kuti mwana wamambo.